Yakwana nguva yemhiko neropa. Kana ari nhingi totodaidza zita. Hatinei nekuti hatina mechisi hatina chii. Tikanga titori nemiti idzodzo totaura kuti zvedu zvakanaka. Hakuna chidhoma chinorova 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 munhu pane pane muti uyu. Kana zvasanganiswa nemafuta zvinopinda nawo. Nyeredzi inoshanda zvakawanda. Kupa nyembe kumahofisi pane vaya vatanga bama achibvunza kuti he unorambesa here he zvakazodii zvikazodii ichi Chini chakaita chinyoka chini. Chidambakuro remusoro webhuruu riya. Ichi chidzere ichi. Ichi chinoshandiswa kazhinji nembavha zvekuti mechirowaka munonga musikarwo munhu. Eh, uyu unozi uyu ndo unoendesa kuti mukadzi akatiza ba unoendeswa kumwedzi. Ehe, unoenda kumwedzi kasingaperi zuva ngezuva. Makadii mhuri yeZimbabwe kufara kusangana muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Zita rinoitwa Dumsani Mulambo Mafanise. Tiri kuno nhasi, it's a special episode because nhasi taita zvekudzifambira nyaya dzacho kwadzinobva mechizodzinzwira kumusoro uku. Tiri munyika yeMozambique. Nzvimbo yatiri ino inonzi Espunga Beira. Espunga Beira inzvimbo inooneka very close to Chipinge pabhodha reMount Selinda and Mozambique. Zvinodyidzana panotofambika netsoka. Sa vamwe vanokwanisa kuuya kunzvimbo yakadai so via Zimbabwe vechipinda muMozambique kubhodha rinonzi Spunga Beira, Espunga Beira. Mukaigugula inooneka. Nhasi tine murume watavinga panapa munzvimbo ino yeMozambique kuti timboona mashandiro aanoita. Tine vanhu vakawanda vakauya kuinbox vachiti aiwa chimbotiratidzei chirongwa chezvechinamatiro oro chivanhu nemabasa avo. Tikati aiwa takuita saizvozvo saka tabva nzvimbo yeSouth Africa tikauya muno muMozambique kuti timbokuratidzai vakasiyana siyana. Nhasi tina Sekuru Bukuta kana kuti VaMabukuta vatichakupai kuti mumbonzwa kuti nyaya yavo nekurapa kwavo vanomborapa sei vane zvirwere zvakasiyana siyana kungave zvenjere vanoda mishonga dzakasiyana siyana uyezve vanodawo zvekuloka vakadzi vavo kana varume vavo vanozviita zvese izvozvo izvo nhasi ticharatidzwa futi minana dzakasiyana siyana sekuvimbisa kwavakaita e, ngatichiendei mu chipatara chavo tione kuti vanozvirapa sei. Once again, Dumisani Mulambo Mafanise, kana usati wasubscribe, chisubscribe kuitira kuti usazojambwa nechimwe chirongwa chinotera. See you. E, baba tinokuchungamidzai muchirongwa chedu tichikutambirai mwakaita wani? Ah, ini ndiri nani. Handiti? E, ndinotamba zvangu. Ehe. E. Tiri kunoku kunyika yeMozambique, Spunga Beira, e, kunova ndiko kwamunobatira basa renyu. E, vanhu vangada kuziva kuti tiri kutaura nani? E, apa muri kutaura naVaMabukuta. Mabukuta. Mabukuta, eh. Horaiti. E, VaMabukuta, e, tisati taenda mberi tingati VaMabukuta vanonatsobatika pari chaipo chaipo? E, ini ndinobatika muno muMozambique mundau yeChipunga Bhera e, ndiri nharaunda inozi bairo rinozi Chipongombira. Alright. Zvakanaka. E, saka amabukuta tingati vanoita basa rechii? Ya, ini ndinoita basa rokubatsira vantu. Mm -hmm. E, munoita basa rekubatsira vanhu chirudzwai? Ini ndinoshandisa chivanhu nerimwe svikiro rinonzi chimurungu. Chimurungu zvinoreva gamba zvekuti kana rikabuda rinotosvuta fodya rinoita zvese. Ini forya racho ndisikasvutiba. Alright. Gamba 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 kana mechigamba munotaurei cause magamba atinoziva mostly nde kuma heroes eka kune vanhu vatinoti magamba vanhu vakafa vakavigwa vechirwira nyika. Imi gamba mune mechirevei? Gamba tinonga tichireva vanhu vakarwa vakarwa hondo vozofa kana vafa vakubuda semidzimu kuvanhu vasiripi hama dzavo eh, vanoti mune guru kuno kwatiri muno mozambique vanoti mune guru ehe kana akanga abuda Unotsanangura ngezvekuHarare, house number nedzimwe shamwari dzake dzaanga achirwa nadzo. Saka iroro svikiro iri kana rikange riripo rinorwa sekunge sekunge dzviti, sekunge ndlozi, rinobata zviombo zvakagwinya. Alright. Saka imi munoshandira muri muno muPungabhera? Eh, ndinoshandira muno muChipungabhera. Ya, dambudziko randinaro ngerekuti ndakambofamba nzvimbo nyika dzakawanda. Izvezvi ndakutotya kukwira bhazi. Ehe, ah, miri wangu zvandiri zvandinozwa ndakuda kuti ndimuruke kune kuenda kune imwe nzvimbo. Hazvisi zvopi zvandaita kare. Eh, ndinozwa sekuti ndinofanira kutakura imba ina iyi yese kuenda nayo. Eh, izvo zvisikaitiki manje. Eh, vanhu vanoona chirongwa ichi vanhu vari nyika dzakasiyana siyana. South Africa, UK, Ireland, Germany, Australia, America. Tingati Sipungabhera iri padhuze nenyika ipi kana kuti iri panzvimbo ipi chaipo chaipo? Ah, Chipungabhera inzvimbo iri mumugano neZimbabwe. Ehe, pabhodha reMount Selinda. Chipinge. Alright. Aiwa tobonga. So amabukuta hatisi kuda kunyanya kuti titambise nguva maningi. Toda kuti mumbotitsanangurira imwimwi kuti munenge mechirapa sei, muno zvamunoita imwimwi zveshe zvamunoita techitohamba takadaro. Ya, ndinogona kukupindurai. E, zvandinoita inini ndinoita zvakasiyana siyana. Imba ino yandigere zvine zvono imba yandinoitira e, minana yandinoitira yandinoitira mashiripiti kana kuti imba inoizwa zvishamiso zvinogona kupanganwa namazuva kana kuti zvino pakudzorera hondo yanetsa pamunhu waasina kukanganisira. Tozoti ndine imwe imba futi iri kumusoro kwatabva iri kune kwandinogara chaiko chaiko isiri pemusango sezvairi inei. Imba iyoyo ndiyo yandinoshandisa pane vanhu vanonge vachida mushonga dzekucheka mishonga dzeku dzekuramba dzekurapa mudumbu vane siki nekuita zveku zvekuringidza vanhu kutsanangurira munhu nhoroondo yezvaanenge afambira kana kuti zvinomunetsa nemishonga dzimwewo dzemaraki hadzisiri mimba yandiri inei muno mimba yandiri inei ine miti dzakakosha dzimwe vamwe varapi vakatozwa kuti dziri muno vangatodzifarira and shuwa dzinenge dziri muno ndinofunga muri kuona miti dzese dziri muno midzi miti dzehondo hamuna muti wakanaka munenge muchireva kuti hondo tinonga tichireva kuti kana ukange wanetsiwa nemunhu zviya zviya toti wabirwa tinogona kugwadama pane nyanga idzi dziri mbiri idzi imwe naimwe ine basa rayo apa umu munogona kubuda nyoka iri nyanga togona kutumira nyoka umu munobuda vanonzi vakomana umu umu munobuda shiri mupatori negirazi riri panapa ini Ehe, iyo inyanga iyi tinoiisa panze kana mvura ichitinhira. Yoita basa rei? Ee, eh, chokutanga inochengetedza pamba pano, hapana munhu unogona kuparova nemheni. Kana munhu akanga atumirwa mheni nomumwe munhu, ndo yatinoshandisa yekudzorera. Ndiyo ndiro, ndiro basa rayo nyanga yekudzorera nokuvhara paya patinenge takagara. Munhu wese anokwanisa kuiita kana ndedzenyu imimi. Ah, munhu akauya akanganisa atumirwa mheni unogona kui tinotoishandisa kudzorera mheni inodzorerwa ngeimwe mheni mm. Eh, kune kuvhara kune kudzorera kudzorera nokuvhara zvakadii zvakasiyana mm. Ndinofunga muchiri vanhu vanorangarira zvaiitwa kare e, hun'anga hwekuromba nehun'anga hwedzinza hwakati siyanei. Kare, va, kare vanhu zvavaiita vaiti vachienda kujoni vaifamba nemiti dzavaifamba nadzo dziri, dziri two dzakasungwa panzvimbo imwe chete. Kwanga kune shumba, kune nzou, kune zvipuka zvairya vanhu. Vanhu vakanga vachitori vashoma. Saka vaiti pavaisvika pavananga vachida kuzorora vaifa vaitanga kufamba kuma 9 kuma 2 vakubika chekudya vozorora vachafambi. Saka vaiti vairova dendenedzwa ngemiti dzani, vaitara dendenedzwa ngemiti miviri dziyani. Vapedza pavanenge vatangira ndo pavaitsira miti dziyani. Shumba ikauya haipindi mune vanhu. Kana nzou ikauya itori itori pabhodha itori roti bhuroko redenderedzwa riya ratarwa riyani. Zvichifambidzana nechimwe chipuka chinofa panzira chinozi muchuchu. Pamba panoshandiswa miti miviri idzodzo nechipuka icho chinozi muchuchu zvinoreva kuti muroyi ayapindi kana muroyi unogona kubatwa akapinda zvehasha haadarikiba nokuti wapinda pakavharwa. Saka imwimwi munazvo munozvikona zvese izvozvo? Ndikange ndapuhwa mari nemhiko ndinozviita nokuti zvinoitwa ngemiti dzandinoziva. Kuprotecta varoyi vasasvike pamu. Havapindi ba. Ndopatotangira zvekuti mheni haipindi, varoyi havapindi. Ndofunga mumba muno muka anozviziva agare muno manga mazizi anopinda muno ndinorapa achizwa mazizi muno rapinda muno remunhu haribudi ba zizi rikapinda rikawa pangu pamba apa rikape rinofanira kupinda muno kukembu kuno kuno tinoti kukembu kunogara mauto basi wangu mwana akagarapo mubvunzei kuti une mvumo here yekupinda muno kana wangu mukadzi muno ndini ndinoita zvese ndiri one Hamuna ane kodzero dzokupinda muno, wapinda muno haabudiba. Ndozvavakaudzwa nemudzimu kwete inini. Saka ndikatopinda ipapa apa handibudi. Imimi munopinda, imimi imba iyi ngeyenyu. Kwete vangu vandiroga, kwete pamba pangu inini. Nokuti umo matinenge tichishandisa umu tinodeedzera vakafa. Saka vakafa topika navo mhiko ndo vasikada kuti vapinde munomu. Ngendaa yei vasingapindi? Ah, vakataurirwa nevadzimu ba kuti havatenderwi kupinda muno nokuti vakomana ari muno havatendi ba kuti vapinde muno. Eh, pakamboitika chishamiso rimwe zuva. Eh, mukomana akagarapo unozviziva uri kumashure kwenyu. Eh, pane imwe n'anga imwe n'anga muprofita akanditesita akanditeera mheni padunhu riri paseri apo ndikazviona ndakuenda kubhawa kuma2 ndakadzoka ndakati andichaendi ba vakati madzokerere ndikati a pane zvandaona zvandaona pamusoro pegora apo saka ndoda kuti zvimboita ndiri pano ndopakazotangira nyaya iyoyo yekuti akutenderwe kupinda munhu ndakazotuma wangu mwana mukoma wake uyu ndakati mhanya aenda kundobudisa nyanga yegirazi iya panze apo hondo hondo yatanga saka asati adarika pachiwanzi pa, pa, kumusoro kwatabva ko yakatara pakati pomusha ochodonha oda kudzoka mumba ndakati enda unobudisa nyanga ine girazi pambanze achida kupinda patoilet apo wadonha wakazoti achipinda munomu wadonha futi wanga atoshinga nekuti waiziva kuti watumwa nababa wake saka kuzobva apapo pakatoita mutemo mudzimu wabuda wakavati musasapinda mumba wapinda mumba maadzokiba nanhasi handitotumi munhu ndotopinda ndega kana kushanda zvinoda kuitwa muno kunotora mvura uko ndinototorera kumusoro uko handitumi munhu muno kuti pinda muno saka makazviona sei kuti matewa e, isusu tine zvatinoona nazvo chekutanga chakakosha mudzimu negwasha mudzimu negwasha nemishonga dzatozoshandisa dzekuona nekurota ndidzo ndizvo zvinotitaurira ngokuti maziso edu tiri panapa tinogona kuona kuti uyu muroyi uyu uyu munhu wakaipawo tinozviona kubva mukugadzirwa kwetinenge takaitwa eh. Alright. Saka zvimweni zvamunoita ngezviri? Ya, zvimwe zvandinoita tataura ngenyaya yekuti munhu akabirwa tinogona kutumira vanhu izvozvo ka munogona kubvunza vanhu vose kuchipunga bhero kana vamabva navo vabvunza kuti kwatinoenda mudhara unoita ngezveiba anokutaurirai kuti mudhara uyu a aune zvaanoita zvekuti mukanga matsamwa unoita kutsamwa kwemunhu kunge wakanganisirwa ukabirwa iwewe ka nyaya yako unogona kuendesa kumapurisa asi kumapurisa ikoko manje zvinogona kutsakatika asi kunoku hazvitsakatike ndinofunga ndakatombozviita pachena pane umwe mukomana akatora hamera iri panapa hamera 25 pounds hama akazoenda koitengesa iye akaikumbira kuishandisa wakagara naye kwegore ne6 months ndakazoti dzorera. Akazonditaurira paya paya kuti hamera yakadini yakarasika kube yakaitengesa. Saka ndakazomuti ndipe mari mari inokwana 10000 metcash. Saka mari iya yakazouya yakashata ndochoidzorera. Ndakanga ndisikadi zvehondo. Eh, vakatora mari iyi ndokubva vaiisa chikwambo. Saka payakapinda muchiwanze muno mini ndanga ndaenda kubhawa. Ndakazofonera wangu mukadzi ndakati mari yauya usaitambira ndazviona ndiri kuuye ndemene manje manje. Ndinoudzwa namasvikiro pamwe nekurota. Ehe. Zvinouya nekuti zviro zvakandigara zvandisina kuromba zvandisina kukumbira. Eh, zvinouya. Eh, vanototaura kuti izvozvo zvinhu zvamira zvakadai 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 tozviona. Saka ndazouya pamwe ndakazotora mari iya ndochiisa padhoo. Asi ndakavataura kuti ikanetsa mari iyi ndinouya naye mangwana. Ndakazoidzorera mangwana nemukadzi. Ndobva ndazouya ndogara. Ndakazoenda ndakazoenda kune kwatinoti kumaloya kuprocuradoria ndakakumbira kuti ini ndaikumbirawo kuti ndimboshanda nemukomana wandikanganisa. Vakandipa mubvunzo wekuti munokona here nokuti vaiva vanyowani. Ndakati, ndakati ndinokwanisa. Vamwe vakati a ah, vanokwanisa vavaishanda navo ngazi anga ah, aendoita asi usamuuraya ba. Saka ndakazoita zviratidzwa chakwadi. Anhu ese ari muno maanozviziva zvindotaura izvo. Mukomana akatanga kurumwa ngema ngemazimba mamwe mazinhunzi anoruma dhuki rechisura. Kune mamwe manhunzi anozi mazimba ari kunoku anotoruma rekuti rikakurumai mukoma ka he munotaura. Saka kurumwa uku ndi ndakanga ndagwadama ndichitaurira kwandataura kuti totaura nevakomana kuyani. Akanga akuti akuchirova matombo manje. Warumwa. Wada kurova dombo warumwa. Saka vakazoenda kumapurisa kuyaka kwandanga ndabva ndokwavakazoenda. Vayani voti taurirana nemusharuka wakaita sei ochitsanangura nyaya yake. Vakati wakabva kuno wakakumbira kuti ndaida kumboratidza kuti vanhu vasanyanya kuita zvakadai ngeizvozvo. Wakandikanganisira. Mukomana iwe uriyo izvozvi tiri kutaura zviro zviri pachena kwete zvechitsotsi ba. Zvinoziva nharaunda yese iri munomu. Saka wakazodusa mari yatanga takazopangana takazoiti times 2 nokuti wakanga arasikwa nokukanganisa zvatanga zvatanga takatenderana. Saka mari yake wakazoti kumapurisa iyo ndaakuchidusa yakazoduswa mari yani iye musoro watodini watoshata. Vakabvunza mubvunzo kuti zvinhu izvo zvinopera here? Ndakadaira ndakati hongu zvinopera nokuti satiroiba tinoita zvekuita mapipi. Takauya tikagara panapa pane murume akamubatsira ari pamusunganyemba pamashopu apo wakadusa mari yekuti azouya nenhekwe yekuti sori ndauya ndakakanganisa nokuti kumapurisa yakanga isikaperiba. Akauya akagara pabandla patanga takagara apo vakadusa nhekwe ye1000 metikashi. Ndikauya ndikatora nyanga yangu iye yandataura yevakomana iyi ndikadaidzira moto. E, moto tine muviri. Pane moto wemasimbe, pane moto watinogona kushandisa isusu kana tikange tatsamwa. SeRussia ka inomurudza anozi manuclear bomb nemamissiles. Tikange tatsamwa tinosimudza umwe moto usiripi moto wemasimbe zvekuti tinogona kuusimudza tobikirepo sadza todya tese. Izvozvo ndichakuitirai muchazviona bichana maitiro atinoita. Ehe, tototsvaga nehuni. Tsvaga huni chikomana wotsetsa tsetsa tiite zvinoita kuti vaende vachiziva kuti nyika ine vanhu vayo nevakafa variko vapenyu. Ehe, hun'anga hunozopera denga ravhurwa kusina anorarama pashi penyika. Ehe, saka mukomana takazodaidzira tikati ah, huyai mwe huyai, wauya mukomana uya wazoya kuzotaura nyaya yake kuti wakashaisha. Chinyarai madhodha ari pano nasakatari vari pano pane zvakaitika izvi. Akadzokera shuwa. Eh, totopedza ipapo tikati ah, zvapera adzoka akomana. Pane chimwe chinhu chakauya chavakaona chichipinda chichimbururuka zvakatopera nanhasi mukomana mupenyu ah, denda kurwara kwakapera. Tinotodaidza tinodaidza muroyi akoni kudaidzira akaroya pamuzi pemunhu. Isusu takatuma tinogona kudaidzira kuti mweidzoka iba. E, vanodzoka wetinotuma unodzoka. Patinonge tatomutuma pega pega tine kamare ka, ka, ka 10 metikazi ka, kanosara muno saka imi muchiona mari iyi yakaita sekunge yakawanda iyi pane zvimari ipapo zvimadhezvi zvimari asi tinongomupa 10 metikazi kuti washanda aenda asikahori ba mudzimu tikautuma unohora ehe saka ivo vakadusa mari yatanga takatenderana zvakatodarika ba eh. Saka vamweni vanhu vanoti vanhu hama dzavo dzimwe dzinofa zvisina tsarukano ende vanenge vechida kuzwisisa kuti why hama yavo yafa so kune kunonzi kumutsa kumutsa mufi ehe zvinoitika here panapa eh zvinoitika zvakanaka zvinoitika zvakanaka apa ndanga ndichida kunatsa kutsanangurai zvakanaka pane chinhu chinofanira kuitwa kutanga pamusati marasa mufi kana afa musina kuzwisisa kuti wafa nei pane zvamunofanira kuita kutanga ehe kuita zvakafanana nokuti mukamuratsa musina kuzviita vanhu vaiva vamuuraya vanogona kumuvinga zveusiku musati matopinda pazuva repiri usiku ora munomurasa vanouya futi kuzomutora munozoenda kotarira mangwana zuva repiri murinda musisina munhu vakatora vomushandisa futi saka mukazviita imi musati marasa munhu vanhu achichema zvinoda mwoyo wehushingi kuti muzive kuti haafa mafiro aita tinozviziva ana kufa zvakanaka saka tofanira kuti timudai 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 kuita kuti vaya vanoda kuzomutora vayani ka munogona kuvaona vari parinda paya munomuona zuva repiri kana rechitatu ari parinda zvinoreva kuti imimi munoda kuzomumutsa imi zuva retatu ka vanhu mazopedza kutarira rinda riya riya mazuva maviri matatu ayani ka munhu unonge akatotorwa kudhara hapana zvinonge zvakuchida simba miti yakasimba kuti abude mukone kuti ashande ari kuya kuya kwaari kuya kwaakatorwa kuya ari venje ari ikoko achitoshandiswa achitorwa futi eh, kumutsa mufi saka izvona zvona izvozvo munotozvikona kuzviita ah, ndiro ndiro basa manje iroro manje ndo atinoti mauto zva munonge mechimbonasa kumusa sei kumusa mufi mutsanangurira pane njira dzakawanda mm. e, pane patinoti mukauya zuva rokutanga zuva rinofa mufi tinogona kupai chibhodhoro kana munhu afa zvisina tsarukano chibhodhoro ichi munoenda pamunomufutsira paya paya chinofanira kuiswa ipapo parinda ipapo kubata wauya ipapo haadzoki ba ehe kunonzi damba kupotwa maramba kutendererwa mapambe kupamba muganga kutsanangura zvakanaka kune miti dzisikatendererwi ba musango umu ukatenderera ipapo wabatwa ndo mabatirwo anoitwa vanhu kumarinda saka kunoku kwatiri kunoku nzvimbo dzatiri dzinedzi vanhu havanyanyi kuzvifarira zvekubata munhu vanonyanya kufarira zvekumusa mufi nokuti ndizvo zvinoita pfuma maningi Saka munhu uyo tingati vanenge vechida kumutora vechida kumbonasa kumushandisei chaizvo? Ya tingati kwatiri kunoku zvinoita zvinoita vanhu vamwe vanogona kurima vachikukura zvinoshamisa kushandisa munhu mumunda vamwe vamwe vasikakukuriba vamwe vanogona kumushandisa munhu muzvishandiswa zvakasiyana siyana kungaa kurima kungaa kumabhizimusi kungaa kupi vanenge vasina kuita zvokumucheka vanomutora akafa ngemishonga imi munotonatsobvumirana nazvo kuti munhu kana afa anokwanisa futi kumuka ichishandiswa ya ini ndobvumirana nazvo nokuti tazviona kakawanda kune dzinozi ngozi kunoko ehe ngozi munhu waunonge wakauraya one kana kukanganisira two kwozoita munhu wekuenda kotora usikazivi usina usisiri kupuwa tsanangudzo dzakakwanana kuti wanda kupawo munhu after 10 years unonga akuda unonga akuda kubhadharwa munogona kubhadhara kwandiri 10 years ikakwana ka imwe pay inobva kwamuri yekumubhadhara munhu wamunenge muchishandisa mm. eh Alright. Sa zvine zvine sarudzo here kuti Vari kuuya komusa akafa kumushandisa ava ndevedzinza rake kana kuti anyone, chero munhu anokwanisa kungoenda paguva apa echiroya kumutsa munhu kuti andomushandisa, or zvinongoda wedzinza? Ya, zviro zviyani hazvina, munhu wese unoita zvinhu zviya. Isusu hatiendi kumarinda. Zvatinoita ndezvekuti tinoti tati tine mudzimu wehun'anga. Mudzimu wo ndo atinoti kana taakuda kuteera munhu wakanganisa kana kuti takuda kuita basa toda kuita, tinotora mishonga inoita zviya, todaidza mudzimu uya kuti izvezvi ningirai muzukuru wenyu asvika, anochema, unochema zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Mhiko yake yaanochema ka, ngepatinotora miti dzatinadzo dzatinoziva dzinoita izvo, zvekuti kune miti dzehondo, kune miti dzamaraki, kune miti dzekudzorera ngozi, kune miti dzokubata. Ehe. Alright. Ya, ndapazwa kuti mati chero muroyi asiri wedzinza rako anokwanisa kungomutsa mufi. Kumusa mufi hazvirevi kuti unogona kunge uri muroyi. Unogona kunge usikatoroyi, asi wapuwa miti dzekuti umutse munhu wafa, iwe usina kumbodya munhu sinzi wakaberekwa. Ukaenda kwachiremba unopuwa zvaunenge wabvunza. Ehe. Asika munhu kuti azonzi aroyiwa afa, ndicho here chinangwa chekuti munhu anourayiwa kuda kuzoti amuswe kushandiswa, kana kuti kune vanongoitawo zvekungouraya kwega kupfidzisa kuti urwadziwe, kana kuti itori process yacho iyoyo yekuti unomufisa kuti azomutsa kuti amushandise? Ya, mabvunza mubvunzo wakanaka. Zvinhu izvi zviviri. Pane vanhu vekare kare, munoziva zvekuti kwaizi kune mhatso yemudzimu. Kare kare vaiti kune mhatso yemudzimu. Kare kare vanhu vaiita zviya zviya zvekuti ndaita mari dzangu, imimi asitore, imimi ndipei, ndinoda mwana uyu kuti aite aite munhu, aite mudzimai wekwangu. Kuti aite mudzimai wekwangu vaireva ukama. Saka inini vaidusa mari vanhu kuti ndadusa mari kupa vasitore. Vasitore handiti vanoda mukadzi. Uya uya uchiri munhu wakadini? Uchiri munhu wakatsonga. Saka munhu kutsonga kwake vaitora pfukwa iyani yemunhu wakakanganisira uyani, vobva vaisa pamwana uyani. Mwana uyani okura asikazivi kuti wakapuwa munhu wakadii, wakafa. Munhu uya unonge asikanetsi ba, mwana uya asati aroorwa. Panoroorwa mwana uya uya, pfukwa iya yatodini, yatotanga. Unozviita zviya zviya usikakoni kuroya, asi kunokuti unonge wapindirwa ngengozi mumba mwako. Kuroya kuenda kumarinda uchirya nyama dzevanhu. Tobva ipapo toenda pahuroyi hwechipiri. Pane huroyi, huroyi hwechipiri ngehwekuti imimi munokona kukanganisirwa ngemunhu vizinyu wenyu, mwombe dzake dzauya kudya munda mwenyu, dzarya munda mwenyu, momubvunza kuti mwombe dzako dzarya munda mangu. Uyayo okanganisa futi, otaura futi mazwi asikaiti kuti imimi musunungure mweya wenyu ba. Mukati mwekubvunzana apa nekusawirirana kunobara hondo dzemadzinza. Kune anhu anotsinga anhu ngezvifura, unokona kumuteya panzira omutsinga ngechitsinga panzira, imimi mozwa kurwadza, imimi moti ai ndoda unombomutsvakira nyoka baarumwe nenyoka. Mozozwa kuti wakarumwa nenyoka. Mushure mekunge arumwa ngenyoka okorera kufa, ozomudzorera futi imwimwi, omurwisa futi imwi, ogona kumuuraya. Kutotanga ipapa akuroya, nokuti imi makumubvunza kuti wakandiurayirei ba, bewa ndo wakandikanganisira. Zvinoreva kuti imimi pane zvaanofanira kubvumirana nemwi. Moona nguva yadarika kuti takabvumirana 6 months kuti achanipa mwombe 10, moenda kouraya kumunin'ina wake. Munin'ina wake akuenda, unonzi mukoma wake anokuroya. Shuwa unonge akuroya, asi kuroya kwake unonge asikatumi ba, zvinonge zveiuya zvega, nekuti uyu woda kudzokera kupi? Kumba kwake, unoda pfuma yake. Munhu akaurayiwa unopfuka, asi vasikapfuki ngevaya vanovhurwa masoro kuzvipatara, vozoenda kumba iyo avhurwa, zvinoizwa Joni zviyani zviyani, munhu haazopfuki ngekuti pfungwa unenge asisina. Ya, ndaimbozwa mumwe echiti kwai tinoshandisa magamba, tomboti munhu abirwa, tinoshandisa magamba amuri kutaura aya ekuti anodedza, anoenda kumakuwa ondodedza mweya womufi achiri kubva kufa, ouya naye. Ndiye waanozoshandisa zvese zvaanoda kushandisa kana echida kuti adzose movha yemunhu yabiwa kana echida kuti adzose zviro zvemunhu abiwa anomupa mushonga muti waanomupa kuti azvishandise ozodzosa then odzosera gamba riyani kumakuva ichokwadi ya ndinokona kupindura ndichiti ichokwadi kune vanoita izvozvo inini ndiri kuti hun'anga mudzimu wangu wakandipa hun'anga negwasha mudzimu uya ndo wandinodaidza ndotaura nyaya yenyu yekuchema kuti mabirwa ndochitora zviombo zvinoita kuti zviteere munhu wabirwa munoziva here kuti nhuta inoona iri muvhu nhuta munoiziva eh, mutuputwa ke chiya chiya chinofamba chichivhura nhoro chiri muvhu chiya zvakasiyana ichocho chakange kunge nguruwe kana kunge sambana rinochera rinochera mwina riyani chitubu chimutopotwa ichi muromo wacho wakatoreba kuita nguruwe zvese nemakumbo nhuta muromo wayo wakafondoka nhuta inounganidza mavhu kuita dutu kudai ehe saka kune vanokwanisa nekuita iya vanoishandisa iya eh isu tichite tichishandisa mishonga yembavha hatikwanisi hedu kuita zvinoti tikaita nhasi mangwana zvadini zvaita tinoita zvekuti kana munhu akauya unozobhadhara ukambotora nguva uchida kuchukunyuka chukunyuka iwe uchingosungwa chete munoziva shato inosunga haisungi nokuhya inosunga bhijana bhijana ichienda newe kudzimara wasvika kwamuchadura kune varipo kune kune vanozviziva vatakaitira ah vakawanda Sane dzimweni nguva murundidaira kuti imimi munhu akabirwa munokwanisa kuti zviro zvake zvidzoke. Tinototuma masoja yavo vane mari yavo yavanotopuwa ivo vakafa. Ehe. Munovaonepi? Ndiwo mudzimu uyu unoenda. Ndo ndo mudzimu ndo mudzimu uya uya. Ndio watinotuma manje nezvipuka zvataitaura zviya zviya. Zvinoona. Ehe, imi munoti aiona asi iye inoona. Eh. Ndakambozwa futi kuti vamwe magamba anotumwa aya nde anenge afa maybe neaccident kana kupfurwa nepfuti kana chi asi vafa nekurwara ava vawiki havakwanisi kushandiswa kuita zvakadaro munongave neruzivo nazvo kana kuti zvazvo hadzimo izvo ya ipapo apo ndozvandataura zvazvo kuti kune vanohun'anga imhando mbiri kune humhando kune hun'anga hwedzinza hwetinotaura uhu kune hun'anga hwekuti ndinenge ndisikarapi ba handina kumborapa vantu ndoenda kunotsvaga hun'anga ndo panozotengwa vanhu vamunotaura vakadai ngaivavava ehe vanozoenda kuzotenga kuti uchiona kuenda korapa kana ukapika hondo unonge achitodaidzira kuti tapera iwe chibuda izvezvi basa rako riya ratakapangana radini raita uchienda ndozvamunonga makapangana saka zviro zviya zviya ndo zvinozi hun'anga hunodini hunosiyana plus hunogona kupera kupera kwehun'anga ngehwekuti munhu uya unoshandisa kana akuremba wakamutenga n'anga yacho yofa kana kuti usati unofanira kudzokera kuya iriyo wosvika unonzi waenda komwa mafuta vanhu vamweni vanomborapiwa vatinomborapa panapa vanoenda joni vachidzoka gore rapera anombouya e, tombomwa e, wambosiya mari imweni apa tombosara tichidyazve wamwa mafuta tosimudzazve wapika totidzokera zvakafanira kuti kana ukamhanya ka unofanira kumbomwa chinotonhorera ehe saka panoperera gore sevhisi inonga iri kuno kuti tinotobika tinotobika doro toisa huku e, vanhu votombomwa Idzi n'anga dzimwe dzamunotoguruma kuti dzikure dzamurotaura. Ya dziri tinotopa dzimwe n'anga. Tichada kutaura ngemiti dziri munomu. Miti dzese dziri munomu dzine mazita. Ndinofunga dzese idzi miti idzi dzine mazita. Ehe. Chatipangidza mbaemba. Eh. Simuka. Saka ndoda kuti mubvumirane neni kuti patone n'anga dzinouya here kwamuri dzeitorawo masimba. Eh, chokwadi dziriko. Dzinotora masimba kwamuri. Zvaka zvakanaka. Eh. Asi akuno here vamwe vanoshandisawo zvekereke mapastor anouyawo kotora simba ichishandisa muchechi? Ah, ini ndinoda kupindura kuti vakawandisa muna 97 ndiri, ndiri, ndiri kuGokwe ndakashanda mapastor akati wandei pandakaona vana tsikamutanda navana gaurani vakati uyu murume aiti bau nokuti haa zvaari izvo Unoshanda ngemiti, haana chiro chinoda kumwa ropa. Ehe. Saka mapasta atoriko ari kushandisa mishonga. Vatoriyo vakawandisa. Vamwe vacho makatoaguruma munomu. Amwe acho anotouya. Achada kutomboya nedzimwe mari. Tichimubva ipapo kune vamwe vanorwara nenjere mudzimhuri, munokwanisa kuvabatsira? Njere kupenga. Ehe, kupenga kune mhando. Maziviro andinoita zveun'anga izvi, kupenga kune mhando. Kune kupenga kupengeswa ngemunhu unonge kupengeswa ngemunhu wakafa. Zvakafanana nokuti ndabirwa zve. Ehe, imimi mwana wenyu andibira, ndosvika panapa ndochema chema panapa, ndoshayiwa, ndozoenda kun'anga, ndokumbira kana ndogwadamira vangu wakafa kuti teerai. Ehe, vakateera, vanoteera ngemhino nhatu zvinofambidzana nemhiko dzaunenge wapika. Mutumwa unosenza zvaunenge wataura, haashandi zvaunenge wasina kutaura. Ukati ngaapenge, unopenga. Ukati ngaarware, unorwara. Ukati ngaite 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 ronda risikapori, unoita ronda risikapori. Kuburikidza ngekuzofamba kwavanenge vachiita vachida kutsvaga, kuda kuziva kuti ronda rakafamba riri kumbofamba sei, ndo pavanonzwa kuti ah, pane munhu uripo apa ukauya mumba mwenyu, asi une zvaari kuchema. Saka imimi simukai muende kune muridzi waakakanganisirawo, nyaya inopera. Ehe. Tobva ipapo toenda pane Mbodzokorera futi mubvunzo wamabvunzo. Wekupenga uyu. Wekupenga. Tobva ipapo ne kune kupenga, ndati kupenga kune mhando. Kune kupenga ngemaruwa, ngekuti miti dzakubuda chini chirwere chamaruwa. Chirwere chamaruwa nekupenga kwetiri kutaura zvakadii, zvakasiyana. Ehe, zvakasiyana. Kwemaruwa kunenge kwechida kutoti unochekwa kuti chitenda ichocho chipere, chisazodzoka futi, kusiripo kufembwa, kusiripo kushandwa mapipi, ngekuti kupenga uku ngekwekuti kana miti dzoita maruwa, munhu unotanga kudini? Kutwaya, kushata soro. Kupenga kwekutumirwa masoja, kwekutumirwa vakomana kwetinotaura, vakomana vakatodaidzwa here, nyaya yacho yatopera. Saimi kwamunogona kurapa ngekuri kwemaruva, kwemasoja kana zveshe? Inini ndinogona kurapa zvese. Ndine vandakatomborapa vapengo, asi mupengo adi munhu one, ngokuti mupengo chaiye chaiye unosungwa, mochiona kune nyaya yake kuti wakaba here. Wemaruwa haanyanyi kuita hondo maningi. Ava vekuita zvekutumirwa vanenge vari vana powerman ava. Zvekutumirwa nezvekuti iwe unenge wakauraya munhu wozopenga ndiyenaka, izvozvo hazvina kwezvinogona kuenda, asi zvinonga zvichida kuti muende kunoripa munhu iyeye. Chokutanga kubvuma mhosva kuti munhu aone kumbozorora kupenga. Ingozi he, ngozi haiperi nokuduswa ngekutorwa ngenyanga kuendeswa kumwe. Mungatotora ngozi iyeyo moishandisa. Saka mati wehondo anotoonekawo nekuva violence? Ehe. Uyu wemaruwa uyu ndiye anongozvipengera. Zvino zvinotomboti kugara chinguva chinguva, maruwa kudarika zvinombodini, zvinomboti zvinombodzikira. Atobonga. Saka imimi tingati munorombesa? Ah, kurombesa ndiko zveko kuti munhu akasvika akati inini ndoda kuti ndimboona anhu pamuzi pangu pasasabiwa, kana kuti pamuzi pangu inini ndoda masoja, ndo patinoningira manje kuti musoja wanofanira kupuwa imamba here, kana kuti inyoka rudzii, kana kuti ndiwe here ava mudzimu wake ngewetinotora wedzinza rekwake wakafa, ngewetodaidza, ngeunopinda muchibhodhoro. Ehe, wotoshanda ndiyeye. Ukatopika hondo unoenda, nokuti wakamuisa muchibhodhoro ka. Ndio watove gadhi wako. Tonga tichiti kuromba, kuromba ukandipa mari yangu haudzoki, asi ukasandipa mari yangu ndinozoudza uya uya wakakugadzirira uyani wandinoshandisa yani une simba rekuti miti ishande. Ehe, ndo panozozipenga udzoke. Vanoenda vanodini, vanoenda vanouya. Kune vanoti kana n'anga ikafa vanodzokera nezvibhodhoro. Pane vamwe akatodzosa zvinezvi vekuHarare. Ehe. Chisinga chakakosha chakakosha waromba pan'anga ikakubhira kuti ndipe ndipe 10000 ipe 10000 yokutaurira kuti wapedza. Kana ukaona zvinhu zvoonesa unotora so unodai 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 hakuna tsaona yaunosangana nayo. Asi nekuti vakomana vemazuva anaya vaakushandisa pfungwa dzekuhuchenjeri hwekuchenjerera nekune n'anga kunge uri kunge uri kuhospiteri saka kuno kuhospiteri imweni yekuti nguva ikange yakwana usizwa kuti ndipa mari yangu ndikaenda inini unouya ndikafa unouya kana ndokudazve vakomana vanouye unozovaona kuti vasvika izvozvika kuya kwakudiwa mari nokuti unonga wakandishandisira chini pfungwa izvi hazvina pfungwa izvi eya Alright. Saka ndinombozwa vanhu vekuti vanoita zvekun'anga nekurombesa izvozvo izvi zvekurapa rapa kuti hapana chakambosiyana nemuroyi. Tingati munoroya? Ya, inini inini sachiremba ndinomutaurira kuti handiroyiba. Ndichizotsigira kuti handiroyi ngei. Ndataura kuti mukapinda muno mandigere munomu e, muroyi unogona kutoenda kooromba kun'anga unogona kunge atori neshai pachake rekuroya kuroya ishai asi shai iri unoita kuripuwa ngomumwe munhu and unoripuwa wakatsonga uripuwa kuraba ehe saka kuroya kuenda kumarinda kunorya vantu isusu atiendi kumarinda kurya vantu tikatoita zvatinoita panapa tikapedza apa kana kuedzerwa kubhawa iwe uchinetsana naakomana anonge atumwa patatanga kupinda panapa mati regai ndingagara murusero mangu here kazhinji kana vanhu vechiti rusero ndofunga izvozvo munozviziva mm. vanonyanya kurifeya rusero rwevaroyi renyu rakaita sei rangu iri ndichipika mhingo dzangu e, ndimo munogara munhu munomu haa rinobhururuka zvinofambidzana nemhiko dzako dzaunenge wapika mhiko dzako dzaunenge wapika ngedzingaita kuti ubhururuke dzakafanana ne ah zvakafanana nekuti iwe unonga uchida kuenda kunodzikunura munhu toti haa zvinoita totora mishonga tokupa wogeza ndidzo mishonga dziya dziya kuchituka kuzasi uku kana touya munomu wogara munomu pane mhiko mbiri dziri apa idzi mhiko mbiri dziri apa idzi ka tinokuudza nyanga yokupisa apa pambiri idzi idzi kwete iyi iyi yagara iri yepasi ehe saka paunopisa apa kange panoita kuti manheru iwo uchiti wakaataka unozoona wakutaura nemunhu uya ndakati ndiri kugokwe rimwe gore randambotaura ndakapinda ngekubattlefield kukadoma ndozobveyo pakati pekwekwe nekadoma ndozoenda kugokwe pane munhu pane mumwe murume akauya achichema chema asi waichemera munhu asina kumukanganisira vanhu vanorwisana mumabasa kurwisa uri pamberi pako asina kukanganisira saka wakazoita zvatakazotaura takati gara muri seromu uchipisa nyanga iyi asi otaura chokwadi saka haana kuziva kuti zvaari kutaura izvi kwendiri inini ichakwadi ngekuti handizii asi kune kune nyanga idzi kune vanoda kuenda vanoita chini vanoita chokwadi kumberi wakanga achirwisa munyasarandi zvakati kumawani mvura yasvika eh yadzika kuva munyasarandi munyasarandi akati woda kundiurayira iba ndakashaishei yadzika futi kechi2 akati unoda kundiurayirei nditaurire Munyasarandi wakazomuka mvura ichitinhira kudaroko akaenda kumba kwake murume anga amutumirawo akati nditaurire iwe ningira zviri kuitika zviri kuda kundiurayirei uya uya usiku wakadzokera kugokwe kubva kwekwe kuya kugokwe akati murume uya wandibvunza kuti uda kundiurayirei ndikati wadini kumutaurira nyaya yako ndandiri pamba pajeikatima wadii kumutaurira zvaunoda kumuurayira waiti ndini sindoda kumuuraya ndiwe pe saka n'anga haiurayi munhu zvandiri ini handiurayi munhu unourayiwa ngowawakashaishira nemhosva yawakadini yawakamushaishira ndozvandoziva saka imi tingati zvamunoshandisa izvi zvingangove zvechirequirewo kumwa ropa here kana kuti Munozvikipa sei kuti zvirambe zvakadai? Ah, kuti zvirambe zvakadai ya muno zvinombomwa zvinombomwa asi hazvimwi ropa revanhu and haticheki haticheki chipuka muno ndanimbokuratidzai huku dziri apa ehe ha azvi hazvina zvangu zvikanga zviri zvekuno zvinorya kuno and achida kudzikisa hangu mm. Ehe, ndakuona. Eh, hapana yakachekwa apa. Neyakachekwa chikunwa hapana apa. Dzinondoperera muno. Ukandodzisiya muno vatoziva chikafu chavo. Kana varoyi vakanga vatumirawo mazizi, vafana vanondorya zvemuno. Eh, ndakambodaidza nyika iri muno ndakati uya mumbondionera zviri kunoko. Pane imwe n'anga yakanditumira chikiti panapa. Chikiti chakafira pandogara pacheya pangu. Asi changa chichioneka kuti chikiti asi chona chisi chikiti ba. Saka ndakazoti ngaiuye indione ngekuti chiri kuno ndakatochipisa chakaita dota. Watova musoja wepano nokuti akafira mukembu. Idzi mazuva adzo kana akakwana idzi tounza dzimwe idzi dzobuda. Ya dzinotofira munhu. Amuoni kuti kubhubha ku. Dzinofira munhu hakuna kwadzinoenda. Dzinotomama muno makazara ndototsvaira ndemene ndambotaura kuti amupindi munhu. Saka mabuda. Baba. Chipo choun'anga ichi makachitanga sei? Eh, mabvunza mubvunzo wakanaka. Ini ndakaenda kuchikoro. Ndakadzidza Cambridge. Eh, 1981 ndakanga ndichienda kuEmerald. Ndichibva kuSmolden ndichienda kuEmerald. KuZimbabwe. Ndokwakanga kuna mudhara wangu. Mudhara wangu akanga ane chitupa chenazeti wekutsvuka. Zvaireva izvo kuti unobva kupi? Nyika yokunze. E, pandakapedza chikoro ndo pandakati ndauya kumba kuna mudhara. Ndakanga ndiri mabharana mutanganda. Zvinoziva vanhu vazhinji. Saka ndakangosiya basa riya semunhu uchada musi wa 24 December. Ndo pandakaenda ku pandakauya kuMozambique kanyi kwedu kwetogara. Ndachitoshanda ndichitobva ikoko ndichienda kwena ndichigara kuZimbabwe maweekend ndichiuya kumba. Ndakazoti ndichifamba ndakaona imwe mari mari yakamira pashizha iri mari yaitenga. Saka mari yaya ndakati ndaitora ndakamboidarika ndozoti no ngandidzoke nditore mari iyi. Ndakapetuka futi iripo. Saka ndakazoitora. Pandakaitora mudhara wangu baba wangu ini namai vangu handina kuvaudza. Ndakaenda kune imwe n'anga kuozwa kuti chini chiri kuitika chaizvo zvemene mene kuona mari yakamira painyi pashizha. Zvakazi mari yeka iwe unoshanda mari yako hausi kutenga machira chiri chini zvinodiwa. Mari iye ndotenga ndiyo machira ndakatenga ndiyo machira mari iye ikasara yainga yakakura. Panguva yatinotaura iyi muna muna 90 muna 95 95 pandakatotenga machira apa ka ndo pandakatanga kuunganidza zvinozi mahakata nemabhonzo nezvinyi ndakazondonzwa mbiri yekuti ndinorapa maningi ndisina kumborapa chini kumborapa vanhu ndakatozwa vanhu vachitouya kuti tazwa kuti iwewo ndo unoziva mishonga dzekuti pamuzi pevanhu pasabiwa takabirwa toda kudzorera ndadzorera mwakawanda munomu ya tadzorera mwakawanda kwete zvekuita zvekuda kudzidzira kana kufungira ai kwakara handichazivi kuti anga asi mari yanga yakakura ichiri ya yema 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 10 yema 10 10000 iya saka yaiya mari ndokuti sipo chaiyo chaibhara resipo raiita dhora 50 yeah. Ndiyo ma, ndiyo mari yakaita kuti ndizotanga kutedza kuda kumboona kuti ndinobva kupi ndichienda kupi. Totanga ipapo kana ndotora pavanhu. Ndanga ndisirini ba ndaitoita zvekutoti vakanhu vakanga vaguma zviyani vaya vaya vaiti vanoda kurapa vaya ndo vaidini vaiuya vondipfeka votaura zvinenge zvinenge zvichida kuti zviitwe. Kuzobva ipapo ndochitopinda kutotanga kurota miti ndichitorota miti ndichienda kudambura nenyeredzi dzemvura dziri panapa iyo iri apo iyi. Eh. Hamungazvipedzi ba zvese izvi. Okay. Saka munhu ari kure nemwi munokwanisa kumubatsira here? Tomboti ari UK, ari kune imwe nyika. Tinoshandisa zita kana foto, pikicha. Tine vamwe vanotombotumira mapikicha matakagara murusero muno, ari muno mapikicha muno ane muno ndombotamba nama hamugari nguva yakareba kamuno matakatogara muno mapikicha ari muno ndeyevanhu ava. Imwe iri padho apo iyo iyi yakatopera iyo ndo yaendesa ana mugadhi murusere chakamanikwa padho apo icho. Eh, zvakatopera izvo. Tichishanda munhu tinonyora, tinonyora pabhuku kuti nhingi washandwa. Handisi kunyorera kuti inini ndinokanganwa, ndinonga ndichiitira kuti dzimwe dzenguva vanhu akaguma ndisipo ndinokona kuziva. Ndinonyora munhu nenyaya yake. Ehe, bhuku racho harigari, rinotogara kumba dere. Ko zvakaitawo mamereji anonetsa mbereko, vanhu vakuda kurambana asi vakuda kudzokerana, munongozivawo matambudziko emudzimba. Ya, tinobatsira izvozvo. Zvine kaviri, pane zvinhu zviviri zvinogona kuita, zviviri zvitatu. Marriage inogona kunetsa kuburikidza kwekuti wakaiswa mweya wandataura uya, kuzi mudzimai wozoenda kooroorwa iwewe, mari dziya dzadzomboryiwe dzoryiwa ngevapenyu, wawakaiswa wakafa haana chanona, ochitanga kurwisa kuti musawirirana murume nemukadzi. Ndokwatotanga kuongo totanga kuongorora kuti apa zviri kunetsa ngezvekuti iwewe haudi kugara nemurume here, kana kuti murume uri kukushaishira here. Kana uriwo uri kushaisha, tinoningira kuti ndizvo here zviya zvitotaura zviya zvekuti wakaiswa mweya kare zviya, kana kuti iwewe uri kuhura, kana kuti une zvawakai, une zvimweni zvaunenge wachirangarira pawakagara. Rudo rwevanhu runogona kusungiswa, yeah, runogona kusungiswa. Handiti asharika aitaura kuti kare mwana abarwa aikwizirwa dzasino kuti asada maningi varume? Ehe, zviya zviya chitori chitenda chimwe chinofanira kuti chinofanira chinotorapiwa uchakatsonga, chisikazorapiwi ngen'anga ba. Manje ukakwizirwa mushonga wekuti usada vasada varume maningi, achizonyanyi kupinda mumunhu zvekuti nemurume wacho hauchatomudi? Hazvisi zvoba izvozvo. Vaizviitira kuti usaita nzara maningi. Madzimai, vanhu vazhinji vakakwizirwa vatinawo kumakanyi uno vanokona kugara 2 years, 3 years asina murume, asina zvekumbohura, asi usizi kuiswa ichocho havhiki chairo chairo hariperi ba. Ayayaya, chinonga choto unototsvaga ega kutoziva kuti ungatoita zvendino kukwemurira murume kuti ungaita zvandinozwawo, ngokuti hosha yake kaisi chiri yemareba, ihosha yekuda kufadza nyama. Ko varume vaya vanenge vasinganzi, vanenge vachinzi haanonase kusimba pabonde? Ya, pane zvekuberekwa zvakadaro, pane zvekuti iwo amai vako vanogona kukugwamisa tsungu yemukaka. Ukagwamiswa tsungu yemukaka uite zvekutoremba ba, unenge usikatoiti ba. Pavanokamurira mukaka kumutombo kuya, vakagwamisa chitsungu chinobuda mukaka ichi, vatovhara mbereko. Zvinonga zvoda kuti usvike kune vanhu vanoziva vakadai tisu isusu toti aizvo tinorapa kuma12 kuroko. E, zvine murapirwo wazvo. Manje muri vairi, mai nei nemwana, hazvirapi mukomana egaba. Ah, wakatourayiwa mbereko, hapana mwamwe maziri andinoita ipapo. Saka muri kundibhuira kuti imwimwe kana mbereko ichinetsa, maybe akagumanisa mutombo nemukaka? Inenge isikamuki ipapo, inenge isikatosimuki. Pochizoita kunge dzakaremba. Dzinogona kuremba ngekunge uchishandiswa mbereko one, dzinogona kuremba ngekuti wakaberekwa miri wako usina simba rokuumba zviro zvakadini zvakagwinya. Pane amwe atinototi aremba ayani, kune kuremba ngetsvina, kunge weitora maningi tsvina kumadzimai usikazomwi mishonga, inoremba futi. Pane kuremba kunoda kubikidzirwa kana kwekusungwa kuya kuya, tokuti enda utenga chichongwe chiri kutanga kurumbirira chaicha chinobeka chichiwa madede chaichi. Ehe, Ndochatokubikira nacho chiyani, totokugadzira totoenda kumba, wozotaura kuti zvakufamba. Ehe, kusimudza kusimudza zvaremba. Saka inzira mbiri zvekuti unofanira kumwa mushonga wani kuremba ngetsvina nekuti zva wakasungwa waremba unobikidzirwa manje apa pasi pemishonga idzi kusuka mudumbu idzi nedzekuzomurudza michini baidzi. Eh. Ko michiniwo dzakaita dzidodori munokudza? Eya, idzo dzinokudzwa zvouriyo zvemutokukudza. So kuti une nguva manje, dzimwe dzenguva zvinenge zvadini zvambo dzambopera vana vadzo dzinoda dzinototamirwa nguva. Eh, kautosvika kwakutoita zvinoitwa ipapo totosiya wopinda wozouya zvawakuzodimbura. Oh, inguva yakaita sei? Eh, takati zvine zvono dzingagona kuti dzakubuda dzabuda maruwa. Saka zvine nguva yotokura. Ah, ukanonoka inotoita mugoti chaiyo. Asi inenge ine simba here yakura? Ah, inenge isina simba. Mabvunza zvakanaka, vanhu havazivi kuti kukura kwayo kushaiwa simba. Eh. Eh, aiti streke inonge yoramba yakadai mani. Neye mwana muyamya kuti izoguma mberi yakagwinya here? Wambopinza woita kuita kusukumi kuita kusunda. Ah. Iya indofanira kutopinda iri tsono. Eh, kuti twi. Ah, tobonga. Pane here zvamunoda tisati tamumatiratiridza zvamunoda kumbotibhuira kana kuti kumbotikombisa? Ndambozwa muchibvunze huni. Aha, azvo ndaimbozombokuratidzai. Ehe, maitire atinoita kana takuda kusimudza dzimwe nguva kuvakomana ino vakange vari veserious vaya vanoda kumbobva vambopuwa zvigunwe zvehuku. Ehe, pane zvinoita ipapo apo. Apa manje tinonge takutaka manamba manje apa. Tataura kuti tine shairi riya ratinodeedza riya riya. Tinonge takutaka vana magadharita nevhasaini ngirosi yehondo. Yakwana nguva yemhiko neropa. Kana ari nhingi totodaidza zita. Ehe, ropa rinenge ratopinda pamiti dzatinoisa apa. Kana dziri nyanga idzo totodonhedzera tichideedzera zita remunhu. Toda ndopatinoti tiri rashiya dzimwe dzenguva ipapa apa. Nokuti kana riri sadza rinotobikwa richibva panze ipapo, sadza rinobikwa totoita panzira totobika sadza tohya. Hatina nekuti hatina mechisi, hatina chii. Tikanga titori nemiti idzodzo totaura kuti zvedu zvakanaka. Hameno kuti mawana papinda machisera apa. Ehe, zvinoreva kuti ngirosi dzehondo dziriyo, hapana chisina kusikwa nashe panyika pano. Ya. Saka uyu uyu ndo mushonga wekushandisa revenge. Ya, parevenge ndotopinda ipapo. Nokuti revenge inenge ine mugove wakasimba. And revenge haiiti kuti udzosere revenge wozokurirwa futi. Saka tinobva tatoenda kumafinali chaiko chaiko. Zvotowanana kumberi ikokoko. Eh. Ipapo apo une chikwambo chinenge chiri strong. Tikanga tada tokuti tokuti jamba uchiuya uko. Wakabata nyanga uchidonhedzera ipapo uchidaidzira. Ai. Ai. Ah, panoita zvimwe nokuti apo chinenge chapinda mugehena apo. Ya, chikwambo achidi moto unopisa ba. Au kwete moto wetinobasa kuti tibike sadza. Nawo iwowo moto wataita apa zviwirirani ba. Saka chinobva chiri speed. Kana uchirwira iwe kuti mudhara wako haaroyi, uchazotaura kuti unoroya chapinda mwako. Ya. Mungatiratidza mishonga dzimweni dzamati munoda kutiratidza paya? Ah, dziripo. Amene kuti toita zvekunhonga kana kuti munomboteya mushina tichitotsanangura zvakadai. Ya, ndinofunga iyi ndeye mukwakwa iyi. Ine zizi. Ndeye mukwakwa iyi. Ah, rinofa muna haribudi ba. Uyu ndiwo mufandi chimuko. Ndewe kudini? Uyu tinoushandisa kakawanda. Kuhondo, kumhiko dzinenge dzichitokumbira munhu. Unopinda nedzimwe miti. Hausenzi uri wega ba. Unopinda nedzimwe miti. Uyu muti uyu ngewaka wakamweswa nenzou. Unovhara mheni uyu. Ehe, nedzimwe miti. Ichi chikokotwa bachi. Achijambwi nemhembwe, ndo panoonekwa mhembwe yakafa. Aha. Ichi chiyanga chinjuziye chiyanga iyi. Iyi. Uyu unozi mudandangwena uyu. Hatingambodzipedzi ba tichaita zvekugurisira gurisira. Eh, uyu unozi uyu ndo unoendesa kuti mukadzi akatiza ba unoendeswa kumwedzi. Ehe, unoenda kumwedzi kasingaperi zuva ngezuva muduputwa nemunhu mubvaropa. Injuzi dzacho idzi dzinonga dzakupinda namafuta namafuta. Asi panyaya tiri panyaya dzekumwedzi idzodzo kune vakadzi vanongoenda kumwedzi waya waya vakadangana vakagadzirwa kana kuti havana hapeno. Imi munokwanisa kuzvimisawo here zvichibvaonekwa vari vauya kwamuri? Tinomisa, tinotanga tatarira kuti zvakaitwa ndezvipi. Ichi chivhuno ba ichi. Ichi ah tatomuratidza atiratidzi izvi zvidoko izvi. Chivhuno chekuremekedzwa. Eh, chokuremekedzwa kana chinotoshanda zvakawanda. Eh. Uyu ndiye musokosa iyi. Injuzi idzi. Iyi ngeyechidzima muriro yandakabata iyi. Inoshandiswa panenge panonga paka pachibaka kana pane mheni kana pazwini, ukapinda nayo iyoyo watopinda. Hakuna chidhoma chinorova chinoro, chinorova munhu pane, pane muti uyu. Kana zvasanganiswa nemafuta zvinopinda nawo. Iyi ndo nyeredzi yandataura iyi. Nyeredzi inoshanda zvakawanda, kupa nyembe kumahofisi. Iyi kutoguka kwayaita bo inopa inoshanda zvakawanda iyi nyembe kumahofisi. Apa manje apa ndo pane nyaya apa pane vaya vatanga bama achibvunza kuti hey unorombesa here, hey zvakazodii zvikazodii. Kune vanoziva ichi ka vanoziva basa racho ichi. Machiona ichi ndo chinorova chinogona kugadzira mheni ichi. Ichi chini chakaita chinyoka chini chidambakuro remusoro webhuruu riya. Eh, ichi ichi ndibaba boy ichi, regai chidzokere munzvimbo mwacho. Uyu mukumbo wembwa une mabasa awo uyu. Tikange tatsamwisana ukangonditiza ndisikadi angu kuti udzoke, ah, unoita imbwa yesango. Eh, unoita imbwa yesango. Eh, iyi injuzu yemukotopeya iyi. Iyi imwakuiri nyoka ine masoro maviri. Tichapotaura ngedenga basi. Hey, iyi inungwi. Iyi. Umo. Ndoda vaya vana chiremba vaya vanoti he zvakazodai zvikazodai. Ikondo kaitsi. Kondo. Chiremba wapasi rese. Munogara kondo amusvikikiba. Zvanga zviri 5. Zvimwe zvakambobuda nevakomana vainge vachizvitsvaga panapa. Hazvingaperi izvi. Iri idoto iri. Vamwe vanoziva vanogona kuvhara ndiro musha, vamwe vanogona kushandisa mukurwa, vanhu vanoshandisa zvakasiyana siyana. Ini ndine mandinorishandisawo. Uyu muzezo uyu inogona kushanda iri hwani kana watsamwa. Ah, atingazvipedzi. Ah, zvona zvona kupera chaiko. Ana mupangara ah, njuzi dziri muno. Idzi hembe dzavanhu dzakatoshandwa idzi. Vanenge vadiniwa. Ah, vamwe vanenge vari kumajere, yeu yacho yakapera. Eh, avo uri muno uri muprovince muno. Nyaya yacho yakapera. Uyu yakapera futi. Ndofunga isati yapera ihwani chete. Idzi dzakapera dzimweni idzi. Akomana vacho vari kuda kuzotouya. Eh. Yeah. Saka njuzu manje pataitaura kuti pane dzimwe dzinokosha apa pakaipa. Aya ndo mafuta ecastor oil. Ndo mafuta anopinda mumatumbu ese. Dumbu rese raunoda kuita zvaunoda kuita zviri zvimwe munozviona zvezvi. Hatichabiri tichitsanangura zviri. Eh, izvozvo zvakakosha stereki izvi. Zvingangotaurwa mataurirwo amweni asi izvi zvakakosha manje izvi. Pane zvatinoziva isusu. Mutiti. Eh, iyi njuzu yemushani. Iyi inonetsa iyi. Mushani. Mutamba. Muhlofunga. Iyi ngeyechinanga iyi. Achitendererwi ba ichi. Zvatambotaura zviya kuti ukada kuda kudarika musha wemunhu zvisina mvumo, zvisina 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 giya kana kuti tsamba unodzika ipapo. Ndo panenge paane basa racho. Ichi chihlangwa ichi munzwa uya wekubaya uya. Kune muhlofunga kune chihlangwa zvakasiyana kwetiri isusu. Uyu atichawakombidzi dzeshe ba. Ah, ehe. Fana kuzote kuuya vega. Uyu mukondo mhinga makore gore rinofamba gore rinodhuma rinotindira wekupeisira undoda kuratidzai mutumelo mutumelo ndopetingasvikira ipapo haa zvimwe izvi ha ndikuona makaisa nyembe dzamakaisa pamwiri penyu apa dzinenge dzakamirirei kana chiini zvakaita makodo here handizivi izvi izvi tozvishandisa ngezvema toti zvino tozvishandisa pamashayi asi basa rega basa rega rega ratinoita e, pane miti ipapa dzokuti kana tikadaidzira zvatodaidzira zvinofanira kuti zviite ehe zvinofanira kuti zviite nokuti idzodzi idzi mabhonzo aya ka ngechipuka chinoti kana chikasunga hachisununguri chinozi chini ichi ah, ndinongoziva kuti chipuka chikasunga hachidini hachisununguri eh, saka tikange takadai e, isusu tonga tichipikira tonga tatumwa nemunhu kuti tiite basa kana ndiri paroad ini ndinogona kudaidzira vekwangu vanondizwa e, vanodaidzwa vanodaira kana vakaguta vanodaira hakudaidzwi vane nzara vane nzara handiti vanouya vachinyunyuta e, saka vanonoka kusvika vanosvika mambo madarika marwadziwa Ichi chidzere ichi ichi chinoshandiswa kazhinji nembavha zvekuti mechiro waka munonga musikarwe wemuntu. Ndicho complete ichi. Kutone mbavha dzinouya kozvirombera izvi. Zvinotoromberwa zvo zvekuti mukanyamboita sei handizivi zvekuti muri kupi. Ndoramba ndakanyarara zvo ndichitoziva kuti akomana ari kutamba. Ndezvekuti tonga tichiitira vanhu vanonga vasvika vachizvitsvaga. Zviro zvinogara zvakadini? Zvakagadzirirwa. Handichazivi kuti mungadai mune umwe mubvunzo here.